nguva yanga yareba tisati taonana. Nguva yareba. Handitika. Saka mhuri vazukuru venyu tinzi. Aiwa tinokwazisana makasimba iyi. Handitika. Takasimba. Tingati mazuva ano nyaya dzinonyanyouya nevazukuru venyu kumatare kana kuti matambudziko ari kusangana nevazukuru ndapi? Mazuva ano matambudziko anyanyosangana nevazukuru kazhinji inyaya dzekuti nyaya dzedzimba dzanyanya zvakanyanya, kuti pamwe pacho murume anonzi atiza imba, mukadzi anonzi atiza imba. Uripo mweya uripo uri kusumuka zvakanyanya, kunyanyanya makore atiri kurarama anaya. Kune mweya uri kusumuka uri kupesanisa vanhu kazhinji, kuti vanhu vagone kutadza kuita chimwe chete. Saka ndo nyaya dzatiri kunyanya kubata zvakanyanya. Toita dzimwe nyaya dzekuoma kwakaita zvinhu hazvinonyatso kumira zvakanaka. Saka dzimwe nyaya dzatinosangana nadzo, kune vamwe vanhu vari kuuyawo vanotaura kuti tabirwa mwana, taitwa zvakati, tabirwa mudzimba, taitwa zvakati, zvakasiyana siyana. Kuita vamwe vanhu vanozotaura kuti taona munhu akafa, zvozofamba zvakadai, zvauya zvakati, zvichingoenda zvakadaro, nechikonzero chekuti mamiriro azvikaita mudzimba dzedu, dzimba dzemabwedzi, hazvina zvinotimirira zvakanaka, asi zviri kugadzirizwa zvokumepo iko kuti zvibude zvakanaka. Saka vanhu vari kuita zvakasiyana siyana zvinoita kuti vakwanise kuwana kurarama kwavanenge vachifanira kunge vachinoita, asi zvisiri izvo futi zvinozodiwa nemidzimu yedu namusika vanhu. Ndo dzimwe nyaya dzekusanganika nadzo dzakanyanya. Koita dzimwe nyaya dzekuti munhu anozvipira kuti sekuri ini ndauya, ndafunga kuti ndiite chakati ndinge ndichiwana mari. Izvo nyaya dziri kunyanya kubata siterei. Ndofunga zvatonyanya, asi kune vanhu vanouya vakasiyana siyana vachitaura zvakasiyana. Tinozoti pokanei futi nepamwe nekushanda kune kuchiita sekuru mudare maererano nepfungwa dzavo nekwavanenge vaenda nezvavanenge vachinoitirwa kune dzimwe nyika. Tinozoti pokanei futi tiri kudare, asi zvinhu zviri kuitirwa nekuda kwekuti vanhu vari kungoti inini ndakurarama ndichingoita chiro chandinenge ndaita, asi tichizotarisa futi kumidzimu hazisi kutibudira zvakanaka. Mamwe matare ari kuya kumatare zvichinobuda zvichinofamba zvakadaro. Toita futi nhau inobuda nekutsanangura inoti imwe yanyanya kushungurudza vanhu kumatare ndeyekuti baba vafa, mai vafa, pane zvipfuyo, pane mota, pane dzimba, pane misha. Nyaya iyo yanetsa nechikonzero chekuti uyo asara uyu anosiya mhuri isina kana chainacho, kana kuti uyo asara uyu ari kuziva kuti uyu hama yangu uyu anga akabata mishonga yakati uye aiita zvakati, saka inini ndakufanira kunge ndichiitawo zvakati. Saka pakuzosara nemidziya iyoyo tinoona vana vachitambura zvakanyanya, mhuri dzichizoperawo futi mukati memisha iyoyo. Iyoyo nyaya iyoyo yanyanya kunetsa zvakanyanya mukati memamisha akasiyana siyana, kuti hongu baba vangu vaive vakamira zvakati, vane makambani, mabhizinesi, misha yakanga yakanaka, asi paanozodza parara zvine izvozvo mhuri iyoyo haina chainowana. Yashaya chainowana zviri nani kuti munhu akasikwa midzimu inomutungamirira kuti azive nechaanowana, asi chiri kuzotinetsa ndechekuti pakumutungamirira kwacho kuno uye anenge atora achini ndina mai kana bamunini anezenge akuuraya futi mhuri iyoyo. Ngatimbodzokera panyaya dziri kunetsa dzemudzimba. Chii chaizvo chiri kunetsa? Kubuda kwavarume mudzimba here? Kubuda kwemadzimai here? Kurwisana mudzimba here? Chii chaizvo chamuri kuti chiri kunetsa muwanano? Nhau iri kunetsa inoda iso umwe. Tine nyaya dziri kutinetsei panyaya dzemudzimba. Hanzi pane mhepo yakasumuka gore rinori kutangira kumadzimai. Pane mhepo inoti kana vachinge vachirarama vari mudzimba imomo, zvinogona kubata kuna baba kana kuti kuna amai vanenge vane kubata kwavanenge vachiita miti kana kuti mushonga. Maitiro azviri kuita zvinhu izvi zvinoita sekuti zvinodhonzera mudzimai kuti akange ane wetsvimbo wake waanenge anaye. Zvoita sekuti wetsvimbo wake haana chaanacho,
kana kuti ana chanogona kumubatsira nako kunze kwokuti uchimbowaonawo kunze kwaanenge abuda. Zvozokonzera kuti mudzimai iye anenge akubuda mumba akuendawo kune mumwe waanenge achinoendawo achinoita zvaanenge achiita. Asi zvinhu zvinokonzerwa nemhepo dzinobva mumamisha, asi iro gore rinori ritori nemhepo dzakatosumuka dzisiri dzekuti ndedzerudzi remurume kana kuti remukadzi ziri kubata mativi iyawo ekuti zvinhu zvigone kudaro. Tinosangana nemurume hongu vashavi vake vakamuvhimira ane mari zvokufamba zvakanaka, asi kuti agone kugutsikana kunze ndiri muimba imwe chete, asi kugona kudaro. Asi nhau iripo ndeyekuti ndinofanira kuita madzimai akawanda nekuda kwokuti inini ndine zvandinazvo, asi tichizotarisa kuvadzimu hazvisiri izvo mafambiro zvinofanira kunge zvichiita. Saka mhepo iyoyo tinoona kurovana kwavo nekunetsana kwavo kumatsari nyaya idzo dzinobuda dzakanyanya. Kurovana kwemadzimai, kurovana kwevarume, kurovana kwemadzimai anenge achinzi uyu atora murume wangu kana murume anonzi uyu atora mukadzi wangu. Tanga tine nyaya padomboshava memanja, ndofunga marimwe zuro yakanga ine murume akanga abata mudzimai nemunhu wakanga naye, ndokuda kwokusimuka kwaisa mhepo ndokutanga kumurova, kudzimara murume iye afa. Imhepo idzodzo dzatiri kutarisa kuti dziri kubata mukurarama kwatiri kuita saizvozvi, zvinhu zvokuti tichasangana nazvo zvakanyanya. Asi takazoona kuti zvinhu izvi kuti zvipere, tine miti yatikagadzirawo tikaendawo kumatsimana kumasawira uko tikaitorawo miti tikaona kuti aiwa miti iyi inokwanisa kusunga, inokwanisa kuita kuti zvinhu zvigare zvakanaka kuburikidza nemhepo yangosumukawo hayo asi ichipfuura, asi yasumuka zvine simba. Kusunga uku ndo yamunoti central locking. Ndoyatinoti central lock, kuti uyo munhu anenge achiti nhasi ndine mudzimai wangu handidi kuti abude kunze tinosunga. Asi pane dzimwe nzira dzakanga dzakushandiswa dzisina maturo dzekuti munhu akanga asungwa, pane nzira dzavaishandisawo nadzo neimwe miti isiriyo. Saka takaona kuti tikangosunga chete hazvina zvezvinenge zvichitobatsira, asi tikasunga tikakwanisa kugadzira iye munhu wacho nekutsipika mhepo dzinosumuka, kungave kurudzi kwake kana kuti mhepo yasumuka munyika gore rino saizvozvi zvinokwanisa kuti zvitsike. Saka tinoona vakawanda vanouya vachitaura kuti aiwa sekuru zvatipambira zvakanaka, kudawo kwenjiri dziva ripasi, midzimu inenge ichitungamira pamwe namuzika vanhu kuti mukadai zvinobuda zvakadai. Sekuru tsanangurai apo pa central locking, pakusunga. Kana muchiti masunga munhu, mukadzi kana murume, chii chinenge chichisaitiki? Patinoti tasunga munhu, ngatiti murume ari kubuda kunze, ane mumwe mukadzi uko, ane mumwe uko, ane mumwe uko, zvinoitika nenzira dzakasiyana. Saka zvotoita isusu manje kuti munhu asete kudaro, tine mishonga yatinotora kuti mudzimai auya achitaura kuti inini murume wangu zvinhu zvanetsa. Pamwe pacho munhu anenge akusatodzoki kana pamba, kana kudzoka asi haana chaanobatsira pamba, nezvikonzero chekuti mukadziwo pamwe pane paanobata akungosiya akukoshesawo kunze. Nhau inenge iripo ipapo ndeyekuti tinoti aiwa imimi pamunoenda kunosangana tinoda chipfeko chemurume kana chirana munoshandisa muenaro kunoku. Panoyanaro kunoku chirariyariya tine mishonga yatinoshanda nayo inokwanisa kuti murume asungwe. Kana tichiti kusunga kureva kuti sikarudzi yake nejirariyariya rinenge rine urume hwake, tinosunga kuti asanga achizosangana nemumwe mukadzi kunze kwemudzimai waari kusangana naye iye chete, ipapo panoshanda mishonga ipapo. Kana tichinge tasunga kudaro, tinotaurira muzukuru kana achinge auya ari mukadzi kuti tapedza kusunga, mishonga yatakupa iyi chienda unoichengeta pamba, kana uchida kuzomusungura senyama imwe pamwe pamberi wamunzwira tsitsi kuti mumwe wangu toda kuti atame zvakanaka, tinokwanisa kukudza kuti unoita sei kuti zvinongoke. Kana wataushada tine dziva riri pedyo nepatiri panapo raanoenda kunoiridza, mishonga iwawo uchasununguka zvachose. Tinoti kumazuva iyawo atinenge tamupa auya achitaura, tinoti aiwa iwe enda unombovhunga kuti zvauri kuda iwewe uri kuda nemwoyo wako wese here, nekuti pane zvimwe zvekuti tinotanga kuita wangogumbukawo panguva diki nezvaitika pamberi apo sevanhu vaviri mowirirana.
tikamupa mazuva anobva panapo ende unofunga kwaanokufunga kuti zikuru ndafunga kudai wodzoka tomuitira. Asi nyaya inenge yakuitika pandekuti murume tinoti akauya tikamuitira ipapo tinomupa mazuva mairi tichange tichimubvunza iye kuti kubuda kuri kuita murume kunze uku une chauri kuona iri, pane zviri kuitika here ikoko, kana kuti murume wako ari kutaura ega here kuti inini ndikaita zvakati zvinozoita zvakati. Ndopanoona munhu anotaura kuti zikuru hanga ichitotaura zvokuti anoda kundirova zvazodai nechikonzero chokuti anzi ndindakamusunga, nekuda kwokuti vari kunze uko vanozivisisa matare mushonga magirlfriends aya kumatare ndo zvinhu zvavanoziva ndochinhu chekutanga asati atora murume iyi. Saka akanga aona zvinhu zvakadaro zvichiitika anoendawo kwaanoenda ubva anzwa kuti zvinofanira kunge zvine mukadzi mukati akaita zvakati zvakati zvakati. Hongu mukadzi anouya kuzobvunzwa, mukadzi azive kuti zvakafamba sei. Tine mishonga yatinozogadzira ipapo inoita kuti murume azenga achivenga magirlfriend ake ikoko kunze kuti aiwa ava ndo vakandiitira zvakati, mudzimai wangu haana chakandibatira. Zvinozopa kuti vanhu ivavo vasvike pakuchembidzana vachirarama vakadaro. Ndomafambiro azvinoita. Asi kana ari anozonzwa udzidzi unonzwa sekuru ndafunga kuti chipiko chandikachengeta chiye ndimusununguri, womusununguri anogona kubva tsiga zvachose, kwete zvinhu zvekuda nomusunungura wodzoka futi sekuru zvatanga handimaona. Saka tinotarisa zvinenge zvaunenge uri kuda iwewe tisati tinokumanikidzira nematare tinoita zvaunoda iwewe. Apa matsanangura kana ari mudzimai auya kwamuri achida kuita central locking kumurume, ko kana ari murume auya kwamuri achida kusungawo mudzimai wake zvinofamba sei? Zvazvinoita manje kumurume, varume ndo vazhinji vanototanga vakadzi vasati vatanga kuuya kazhinji zhinji, nekuti iyeka nenyaya yekuti anenge achifamba mumatare ari kutoziva kuti mumwe wangu uyu anogona kuita zvimwe zvinhu, saka peta ndimutangire nini mwana mumafambiro azvinoita ipapo. Saka iye pakuti peta ndimutangire pepe vanovhunza kuya kwaanoita kazhinji. Kune nyaya inoti murume anogona kunge achishava, ane mari yakawanda, ushavi hwake hwauya, zvinhu zviri kumufambira zvakanaka, pane zvinogona kuvhiringidza muushavi iwowo zvomboita sekuti zvati teremukei. Mudzimai anogona kuisa zvitenda, pamwe pacho futi kurudzi remudzimai futi vanogona kuisa zvitenda, zvinozoita futi kuti vanotopa simba futi mudzimai kuti aite zvinhu zvisina maturo. Idzodzo nyaya idzodzo dzinouya dzichichema nevarume vakawanda kuti apa handisi kugutsikana navo. Saka zotoita ipapo tinoti iwewe chienda unouya nechipfeko chako timusungi. Asati izvozvo kana tichinge tamusunga mukadzi uyu zvareva kuti hana chachaita, asi hatiperere pakusunga, tinozomupofomadza futi kuti asaone avo vari kunze, asanga achiteerera shamwari iri padhuze kana kuti hama yake iri padhuze, nekuti kune vamwe vanhu vanongorarama kuti zvari mwana wangu uyu kana asina mari ndogona kungopiwa naningi waanenge ayanana naye. Aiwa izvozvozvo tinoita kuti mwoyo wake futi usvibe, aone kuti apa pana nzira yakanaka, nekuda kwokuti ndo pane nzira yake mafambiro azvinenge zviri kuita. Saka mukadzi futi tinosunga oshaya chaanenge achiita kunze, asi vazhinji zvinozove nerufu. Tanga tambanga tichitsanangura panyaya dzekuti zvinenge zvaane rufu. Zvinenge zvane rufu, rufu rinenge rapo pandire kuti vanhu vechirume kunyanya vanhu senza vachitakura marori kuenda kunze kwenyika, anga vanoenda kuSouth, anga vanoenda kuBotswana, Malawi, vanhu ivavo manje zvavanoita ndezvekuti akanga achienda kuDRC anoziva kuti achaita nguva refu ari kuDRC, kureva kuti mhuri ichange ichisara iri yega nguva yese. Kana vachinge vachitaura parunhare vanotaura havasai, anoziva kuti nguva yandiri kusenza iyi yave nguva refu. Zvazvinoita manje ndezvekuti pane ratinoturuka urwembwa, kana tichituruka urwembwa tichirevera kuti ndofunga toziva panosangana mhuka dzedzedze tinoti imbwa.
ipapo futi panoshanda chinhu chinonzi rukawo. Kana dzinge dzasangana kudaro tine zvatinogadzira nemushonga panguva idzodzo. Yadzi inofanira kunge ichifa, irume inofanira kunge ichifa. Sakasangana kudaro tine mushonga watinotora ipapo tinozogadzirisa chinhu chinonzi rukawo. Parukawo riya manje tinotora banga aya tinoti mabakatwa aya kana kuti mapanga madiki anovhara aya. Zvazvinoita manje zvokuti kana tagadzira dumwe iroro rukawo, mushonga iwowo tikautora tikaugadzira pabanga iroro, tinogadzira futi murume sikaruzi, totaura kuti enda unosangana nemudzimai wako. Asi banga iri uchaita nguva wakanganwa kurivhara, ufadza mudzimai wako uchitaura kuti avhara banga iri rinogona kukwadza vana. Pari kuvhara paipai rukawo ratoenda kwaari. Saka kana achinge avhara murume anozoritora manje haachagari mumba, akuchiviviga. Ndo chatochombo chake ichocho paanofamba. Saka zvazvinoita manje mukadzi kana Farao yarudhara seyatora nguva, vanobva vabatwa nerukawo riya. Saka kuti rukawo riya risiye ndokunge banga riya rina uyu ravhurwa, zvarauti sekuti zvimbaona zvachokwanisa kuita kana vasina banga iroro, nekuti aenda nebanga murume. Saka anga ari munhu wekuti ari kure anonoka kusvika, vana veye vakanzi tinoshandisa nzira dzemadhokita echirungu kuoparetwa, anobva wafira pavararami. Asi munhu uyu akanga ari padhuze akaita mwoyo murefu, banga riya rikabva, vane anobva wasununguka nguva iyoyo zvaitika iyoyo. Asi kazhinji vamwe vanoti toda uripa, tozoda kudai, tozoda kudai, tozoda kudai. Hama dzemurume dzinouya udzoripawo mhosva yavanenge vaita kutadzira kuvaita munhu. Mumwe anogona kuti akaripiwa kudaro, dzingave mombe, dzingave mota, dzingave zimba anotambira. Asi mukadzi haasi kuzomuramba nekuti pauri kuti waripuka paipai zvasununguka, banga rasununguka, anomupa futi mukadzi obva muchivhara, achaziva kuti ari kuzvivhara futi. Pakuti kuripuka paipai haachamuramba, anogara naye. Akaita futi rinobata futi. Ndo mafambiro azvinoita. Ngatimboendai pamagirlfriends. Imimi ndimana sekuru vacho vane magirlfriends anouya kwamuri. Muri kuziva kuti munhu uyu ada kutora munhu wemunhu, munopafambisa sei ipapo? Zvazvinoita manje pamagirlfriend paipai avavanze kana vachiuya. Anotaura chokwadi, inini ndine munhu akati wandafunga kuti inini ndimutore ndigare naye. Anga achindichengeta, anga achiita sei, iwewe uda kuparadza imba yemunhu here? Nekuti uri kutaura kuti iye ani mukadzi wake. Aiwa, ini ndandakuti kuti andichengete, achinditora zvakati. Totaura kuti aiwa, iwe miti uri kuda panapa tokupa, asi miti iyi haisi kuzindonoparadza imba yemunhu. Asi iwe zvaunenge uchida kuti akuitire wewe, aiwa, anokuitira zvese kusvikira uyo ari mumba apepukawo. Ouya futi kwamuri. Anofanira kupepuka auye. Utaura kuti ndopepuka munhu yanga akadai. Asi dambudziko rikuzoitika panyaya yamabvunza iyi iwani nderekuti dambudziko rikuitika apa nderekuti murume anozouya negirlfriend iyaiya manje. Ndodambudziko hombe manje iroro rati kuzosangana rauya negirlfriend riyantaura sekuru, uyu handikoshese kwama kwake. Negirlfriend iyoyo yamakasota murume wacho. Anonditira zvakati, ini ndadagara ndikusamude ndudai. Pakuya kwomurume kwake anenge asiri yega manje, anoenda nezvadzi dzake, angave mukoma wake. Vari kutaura kuti zveshuwa zvari kutaura uyu, manino angu anoda, isu tikuda uyu. Ipapo manje panozotiomera kana tiri kumatare, nekuti mhuri yese yauya iri kutaura uipi wemunhu. Ndodii manje ipapo? Ndakutongogadzira zviripo. Nekufamba kwenguva mudzimai akaziva kuti vanhu ava ndasiyiwa vakauya kunoku, tikazodzika futi nayo nyaya yacho.
tinokwanisa kuzvibvisa futi todzora mugomo wake ndokafambira zvinozoita manje nekuti muri kana yeseka zvinotiomera kuti yatora mukoma wangu bamukuru kana amaicha vanouya muroona wangu anditire zvakati manje panobva pandiomera nongoti apa tinokukura kwaita amai avangambonyepere murorawo chirega tidai tobva tadaro animowa ndo mafambira zvinezi azvinozonoita panhau iyoyo manje. Asi chimwe chinhu chatinozosangana nacho pamagirlfriend panyaya yekuti iye anoti anoda kusunga murume wemunhu iye haasi kugara naye ari kutaura kuti ini ndida kumusunga kumba kwake ukoko zvishaya izvo zvinoita iyoyo ndo nyaya hombe yanyanya kunetsa iyoyo yekuti munhu anouya achiti ndida kusunga munhu handisiri kugara naye pamwe pacho munhu iye anozosiya mhuri yake akuchienda kwekwe nechikonzero chekuti uyo asunga uyo kwauyo angosunga anonge aongororawo kuti munhu uyu ane mudzimai vari kugarisana sei asi angosunga kuti mudzimai wake azonzi iye ndiye akamitira izvozvo pakushanda kunoita miti yacho vamwewo vanorapawo vanoshandisawo nzira dzakadaro asi pamwe pacho tinotozoona kuti bati mhuri yakanga ine mhuri zvainenge yakutonetseka nekutambudzika zvinhu zvakadaro manje munhu akauya kuri kudare kunoka izvozvo tosunungura asi tinotanga tatarisa mumatare kuti ichokwadi here izvi zvinhu zvakaitika zvishuwa here zvakaitika nenzira isiri here tikaona kuti azvisiri zvai izvozvo tinosunungura. Ngatibodzokera kumashure zvishoma mati mimi mudzimai kana achinge asunga murume afunga asisazoda kana kuzosunungura mati munonoyeredza munhu mudziva nditi ngatiti marriage yazopera iye munhu akasunga zvinhu zvakayeredzwa panoitwa sei? Anotosvikira pakufa anotosvikira pakutofa ende hazvitosununguri nekuti inini ndakupa nzira dzitatu. Unogona kunochengeta pamba kana kuti kucherera pamba kuchengeta zvarevo kuti vamwe vanoti tiwanisa mamatress inosonwa futi iyo parukuratira ipapo chiri imomo mumwe anogona kusaga plastic kana maplastic akatiwo kuita kuti mvura painenge yakuturuka paipai chisanyanye kubatwa nemvura chochererwa pamba izvozvo zvinhu zviri tu kucherera kuisa mamatress mawanoisa mapiro zvinosununguka zvinhu izvozvo asi tikati mumvura manje mvura ikairedza hatichaitere tingaziva kuti inozobata papia saka tizozive munhu paanouya apa kusejari kuno kwachinkwaya munotomba maoptions waya kuti sarudza chaunoda enda unonyatsonofunga takamupa izvozvo zviri 3 hatichamuitira izvozvi ari kumbobuda futi ari kuenda unofunga ndo zvatinenge tichiitira manje izvozvo kuti mangwana akazuya akati takazorambana zvakazoda izvozvo tinodzokera futi kumashure kuti iwe tine bhuku redu ratikanyorerana niwo panapa iwe ukati ini ndoda kuyeredza pakutanga takakuti chii iwe ukatodayeredza saka inini handina zvakungofanira zvangu pane ndisisina chinhu chacho ndapa iwewe nekuti zvipfeko zvaonaya nazvo zvezve ndikasunga ndinopa iwewe unodzokera nazvo zuva iroro saka ini kana ndisisina kuti ndizobata mishonga iyoyo handitya hazvisununguri. ngatitendai panyaya yekuromba vanhu vari kunyanyoda kuromba mazera api ende vari kuda kuromba kuti zviite sei? Nyaya yekuromba ika nyaya yatinetsa panapa ndoine vamwe vanhu vanozoda kuipisa zita rasekuru nechikonzero chekuti isu tinenge tichivaudza kunotangira kuromba nekunoperera kuromba kunotangira kupiwa mushonga neimwe yanga siri sekuru shumba neyo kwazvinozoperera nyaya iyoyo yanetsa. Ndofunga nezuro chaita ngatine nyaya iyoyo kumazuva doka nhasi tine nyaya iyoyo futi yekuromba iyo. Nyaya yekuromba iyi iri kuda izooma munhu akauya achiti anoda kuromba pakuromba paipai haungonzi mushonga uyu enda unoita mari mushonga uyu utori nemitemo yazvo inokwana kuita 6 kana kuti inomwe yakasiyana mukuita kwacho. Saka mukusiyana kwacho munhu anosarudza kuti inini hangu sekuru ndafunga kuzvichekeresa handichaite mwana zveupenyu hwangu isi
saka iwo wazvipira here kuti kana ukazvichekereza ukaenda kana kunana anonzi pasani iwo uchabereka, asi kuri ini ndazvipira. Ukaenda kana unganga kana ukurusa bhodhi, ini ndazvipira handichabereki. Chinhu chatinokupa panapa tingangoti fumurero izvishoma. Anenge ari mukadzi watokupa iwewe kuti raiti iwe uri murume, uri mukadzi wakuenda naye. Mukadzi iyeye anoita kuti iwe usazobereka asi iwe uchita mari. Zvareva kuti munhu iyeye achanga achitora mari kumabhengi kana mumashopusi uchiona dzakazara mumba. Asi iwewe kana ukaita mukadzi akaita sei hauchabereki. Zvareva kuti upenyu hwako hwese ndo mumwe mutemo unoshanda. Mumwe anoti hanzi nda kuzvishekeresa zvigunwe, musana makuona mwana asina zvigunwe mumaoko, mumwe asina mumakumbo, anotogara akatopfeka masokisi. Kutonyara kuti vanhu vakaona anozoda kuvhunza kuti hako apa ukaremara nei. Iroro tinoriti zango rinoshanda nemushonga wepangolini kana rinoti chokoloji. Chigunwe ichi pane chinhu chinokudya chigunwe ichocho chobva chamwaro pairoro. Saka iwewo uchafanira kuenda kumadhoktors echirungu. Zvinorwadza zvekuti zvinogona kupinda kana mu3 months. Zvinorwadza. Ukangoenda chete ndopamunonzwa munhu wanzi sikarudzi yake chigunwe chake chakuita makonye asingaperi. Watokanganisa. Zvinhu izvozvo kana kuti hanzi jekiseni kuti zvimbonyarara watokanganisa. Mumwe munhu anogona kuzvishekeresa kudaro. Sinogona kumupa chinhu chatinomupa chinoenda futi chinomutsvagira mari, akapora anongorana namakadaro. Imwe mutemo inogona futi kudaro. Kuita zvimwe zvokuti inini ndoda kushekeresa vanhu. Ipapo manje ndopakauma ipapo. Nekuti mishonga yerutora isi kuzokupa mari usina kudedza kuti baba vangu ningi, amai vangu ningi, ndinda kutorai muri kwamuri ikoko, donai izvozvi mufe, ndinowana uye ndiri kuda mari. Tinoisa zangu apa rinokubuditsira chiso chemunhu, ukama hwako hwese. Iroro manje rinonetsera kuti rinoita kutaura kuti kuda ningi wauchuze iwewe. Nekuti rine mari yakadarika mutemo yese yandikutaura. Ndikuda ningi uyu chitora tsono mubaye tombaya handiti. Tambaya munhu uyo afa. Munhu achatanga kufonera kuti munhu afa ndiwe nekuti kuita zvemushonga vanhu. Haituti kutaura kuti iwo mari yaukunowana kumba ikoko kwafira munhu ndokunenge kune mari ikoko. Tokuudza panenge iri woende koko wotora mari iyoyo. Saka kana kuri kuti mimi mese iri mhuri yenyu mune mari, kana muriwo nemari une mari, munhu iyeye achatifaya nemutowo wakasimba wekuti mari iyoyo akutorerei akwanise kuviga nemari yechinhu ichocho. Nekuti nyama yake kandiyaurayi. Kubva kana panonzi bhokisi chii kana mukati polisi ayo anotenga rake rakadarika repolisi yenyama kutaura. Because kupembera kachinhu chako kachitourayi. Uenda unoviga ukasi izvo zvinozoita mani zvinenge zvakuitika pagore mani. Every year. Ndopamunoona pepe chinzi mari yawandisa. Murume anoda vakazi. Ndovakazi kani. Akutoya kuti mupfokuzi murume wakaberekesa vakadzi 4 ane 4 years. Sekungachiurayi. Kadoma akaberekesa vakadzi 5 i5 years guys. Saka imimi nekuona manje munenge muchiti ane mari. Saka achida vakazi nekuti anogona kuvachengeta. Asi isusu kunoguma chari rinenge chicharo kuti kuita kwari kuita vakadzi uko anoda kuti atore vanhu akwanise kuramba achiita mari. Nechikonzero chokuti chinhu ichocho hatizochibvumire panapa. Ndodambudziko ripo. Saka muchizonzwa zvichinzi takazosvika kun'anga yacho tikaona pane gomo, takazoona pane mvura, ndakaitsvaga ndakaishaya. Nekuti panapa tikati Jabula nenda unoperekedza mwana uyu kwakuenda anogara ikoko. Panapa mhuri yangu yakakwana.
handine mashandisiro andinoita asi ngeti kuti muri parari. Okay. Iwe ukati muri para wandipa panapa saka gore rinouya ndinozochipa ani. Okay. Muona manje. Saka ndichada nekuti ndipe uyu ndambomukudza azvichaita. Saka ipapo manje ndo pavanozotanga kunzi hey aonekwa ariko pasani akazoonekwa zvakufumuka zvakaita sei. Pamwe pacho ana mutemo yakanganisa mutemo muhombe pagore tinoda munhu nekuti zvinotaura nemizvotikuita nguva yakwanaka amusina mafuta omwe. Okay. Anenge achinzi mafuta kana ragona amafuta edu apera amusisina ndopaipa munonzwa kuti chakazopandukira muridzi chachaya mafuta chaita kuti chipandukire muridzi ndechekuti vaipedzwai mukukanganisa kwaanenge aita umbochinyima kwaita ropa mbichana achisina simba akaenda pane imwe n'anga ichataura kuti uyu ndiye akabata. Okay. Wewe wada kuuraya rurwa nengange zvakunohakira kune munhu uya zvakutaura ndine ningida kuuraya chichenda ropa zvinotaura taura pai mukutaura zvinenge wakuita kwekwe manje vaziya manje kuti uyu ndiyatipedza. Saka vanhu veve vachafamba kumunhu wani vanobatana zo newe kudzimara chanzi charowa muridzi afa asi charowa muridzi kudaro hamuna zvamaita chafa chaya kwasikushumba wachidzinga hamuna zvamaita chauraya muridzi chitsvagei kuti achiri kurwara chitsvagei kuti akachitora kumende chinhu chitorwe nenzira yakanaka nekuti chatsara chiuraya vanhu kana kuti ezvinowe zvimaitikira zviri kuita. Baba kana vane mwana vari kumusira mai kana vane mwana vari kumusira kazhinji vanhu vatinosangana naye kudaro akatosira napamukuru vekwanhingi kazhinji chagusirwa anasirwana chichingorarama chakadaro asi akangonzi afa mukatadza kufamba zvine gwara chatowese mani nekuti achisisina anochidzora kuti ichiregapo sekuri shumba chaya kunoku iwewe ndakapedza newe ndakaenda newe ndikanokumusa mukawerana mukati makuenda kunoitirana pagore muchiita zvamunoita siyana neni dzokera kupi dzokera nezviri panapa achipagare panapa chinomanya kudzokereko kungonzwa kutaura kwangu kunoku kuti kunokati tikuda vanhu kunoku achigara asi munhu uyaya akauya zvine nzira yakanaka sekuru zvinhu zvandiremera sekuru ndatadza inini handichakwanisa inini chinhu chendatotadza zvishuru zvotoita manje zvinoti vazukuru vakawanda usiri wega unoda kukamba mukukamba imomo kune mumwe akufona asi kunoda nesinga ndikurodai tinodedza munhu wetumisa padhuze chiripo chinhu chauri kuda tochikumbira ichi iwewe kuti ugare panapa zviti wakaurayiwa kazhinji anowanzomutswa munhu anenge aurayiwa nengozi uye kana aitwa zvekuchekwa musoro kana aita zvekubayiwa kana atisirwa poizeni obva avha munhu anenge ane hasha shungu dzekuti ndaurayiwa ndiye anoenda unoraya pagore totaura kuti ukoko hakuchaita pane zvinoripwa mombe zvinoitika ipapo topa munhu anochida enda nacho iwe tiri kuchenura asi iwewe ukange une makambani mabhizinesi chatora inini vachandina zvino chakwanisa kuita chatora asi ukange une dzimba chiya tine dzimwe nzira dzetinogona kupinda nadzo kuti pange pachigarika asi anombovhumuka papepapo asi tine nzira dzetinozoita kuti imba iyo itsige pange pachiraramika zvakanaka nechikonzero chokuti chinoita kuti zvizoramba zvichidaro ndechekuti vekwako vaivai manje vanga vaziva kuti ndionacho vari kuramba vakadai vakuda kuti uendewo saka unombovhumuka neropa revanhu vauraya hazvichakonzereswe nechinhu zvakukonzereswa nehama yako iri kumukira kuguva remunhu wakauraya kuseni manheru aenda nasekuru shumba hamene aenda nasekuru nzou anotaurira ipapo kuti wakaurayiwa muka unouraya sekuru shumba ndo wakakuuraya anditiona ngatimboendai tiri kunzwa mazuva ano kuti nevakadzi vasikana vechidika vaakuromba avo ndo vakanyanyapa tiri kutangira pa 19 years
tichikwira kana last time tati 18 years ano 18 years vana zvavari kuita mukurarama kwavari kuita vari kushandisa nzira isiriyo pakushava. Nzira dzava kushandisa dzanzira dzekuti anotiza pamba, anoenda kunogara nevamwe vake mavanenge vachigara imomo kunzwa tikatanzi vanenge vari 10 kana kuti 12 vachipota vachipinda munzvimbo dzine mafaro vachiita zvavanenge vachiita mumafaro ikoko vachibhadhirwa mari, vamwe vachaiwa kutamba vasina nhumbu vachidii. Zvino mukushanda kwaanenge aita anenge atanga kana ane 17 years anopinda mu19 years azoona kuti hazvina zvezviri kumupa mukurarama. Vaiva nemari vanenge vachivashandisa ivo vana vanozosvika pakuona kuti ava vanhu mari dzavo hadzisiri izvi, nekuti vanozosvika pakutaura, vamwe vanosvika pakutaura kamukufarisa mukumwa mukudhakwa, haisu tunodai vanozouya vachiti varoda kuti vaitewo izvozvo. Vasvika panapa kuti sekuru kuda zvakati wazvipira ende anenge akatozvipira zvishuwa zvisiri zvokukunyeperana sekuti unotoona kuti mwana uyu mwana mudiki asi panguva inoyi papfungwa nezvivindi tave kuenderana. Nechikonzero chekuti kutiza kwaita pamba paya totadza kudzorwa amboterwa vamboita zvomutemo wati vatomutaza hachatokwanisi, anotaura kuti anoda chinhu ichocho. Asi tichizotarisa munguva diki mwana uya tinoona mamota makampani vaive vaigara navo vatova vasevenzi vake akuti vaishandisa kuita izvozvo achiita sei. Asi chinozonesa kuvana ava ndechekuti hazvina kwazvinoenda nekuti vana vadiki vanozidzimara vakutaura. Ndakapiwa chakati ndinoshandisa chakati icho chacho hachitodi kuti zvitaure nekuti chikazikana muri baba vacho ungachisiye wakutoenda woga kunotsvaga kunofamba kuti asiye chinhu ichocho. Ingave shamwari yako ikaziva kuti ane chinhu atoziva kuti uri kumushandisa anoenda woga kunotsvaga kuona. Saka chinhu chiye kana chinge chanodaro mani anozozimara afa, kana kuti ndopamunozonzwa zvichinzi ari kupomera sekuru nhingi mhosva yakati, asi zvinenge zvakutaura nepasiripo. Nechikonzero chekuti zvanambotaura zvezvo kuti chikange chane ropa kuti titaure nacho panapa zvinonesa. Iye mukutadza kwake manje anenge akutaura kuti vari kuramba, havasi kuramba asi takabvumirana ende iwe usi kugara neni ukutogarawo nezvinhu zvakaendana zvende zvinhu zvacho handichatozvionewo futi panapa. Iwe ndiwakurarama nazvo zvandinoona ndo zvandinosenzesa panapa, ndo zvandogara ndichiona. Waita dambudziko enda kuna ninga aita dambudziko anzama dzake dzanyanya kumunesa. Sezvo wakabva panapa hamungazomusiye kachinokwazwa kana kwapasa ningi. Inini nemasimba angu ende munorwisa masimba apasei uyu zvinhu zvava kumuteketera zvise zvishai basa. Manzwa here obvuma kuti mamuzi vakabva panapa gore rakati tone mabhuku atinonyora tinotonyora mabhuku ekuti tinotovhura tototarisa kuti waya gore rakati endai mabvuma here tabvuma mukusumuka nguvai dzamoda imimi kuti tiende ndikatamirawo kuti vana vachafambi kwatizi zvaendeko tadzoka kukasimba dzokerai kuna kumira mushe musadzoke takubudisa zvimwe zvatinoziva kuti izvi kana pana pasta apa izvi zvinosvika ende zvinotosvika kutopedza masimba emunhu iyeye. Takutaura nazvo manje uyai uku kwanetsa munozonzwa kuti zikuru wabheuka nemota mwana zvazodai hakuna kumira musha. Izvozvo tikati endai inini ndinoita kukumbira kuti dzokai nekuti hakuna kumira musha. Kana zvatosvika zvatosvika zvichitomutaurira kuti isusu tabva kuna sekuru Shumba zvauri kuita zvisusu hatisi kuzvifarira. Kana akanga ane chinhu chake chakarombawo mupasa wake chinotaurirwa kuti hanzi nasekuru Shumba sena nazvo
isusu tatouya zvinhu zvezviya manje mukukumbira kwavanoita taona kuti munhu wedara iti tinozvikumbira futi zvidzuka panapa apa pere mazuva zvinoitika kazhinji mapasi ai tinozomaona futi vaakuna nekuti chaakatora kumozambiki kunigeria chinomutaurira kuti munhu akukurira tabva kwesekuru shumba sekuru ndadai ari pagedhi nazvo zvotanga kumurova futi zvine hasha mirai iwewe waungotange nekuuya unondifonera kuti sekuru ndikuuya ndoziva kuti ndiwe ningi nekuti uenzana nevaivai izvozvo tinozviitira iva vanorerutsa chivanhu neuroi nekuti chivanhu chagara chakadaro kana mumakomo makare wetoona kuti ukapinda mukomo ukati ndine nzara unoona pasi pemuti pacheya sadza riri kutopisa asi wangosingatendere kuburuka narimo kana ranga riri mbodza aubvumire kutaura kuti imbodza unongoti maita basa tatenda ave makomo matita zvakanaka kuburisa apa ranga riri pamandharu inapo pamazuve padombocha paranga riripo chivanhu chaitika munguva yacho iyoyo saka isusu tinoti vaivai vanenge vachizotaura tauro vachida kufumura chivanhu vanopa kuti vai vanofamba nenzira yechivanhu kana kuti vanofamba nenzira yepipi varerutswe vaone kunge zvinhu zvinotyisa saka tinoti vaivai mabhiriyoni avaivai vatikapa vaivai vauye papo iye aone kuti handisi ndega kana muri imimi mauya muchiti mauya totikuda uyu uri hama yake uyu ndoatikuda tofarira ndiwe sekuru wacho mari ndiwe nhingi wacho uya ndimbokuendesa mabhawa tapedza newe ona ndo mafambira zve saka muri kuona mapata aya manje ezvino zvatowese ezvino zvatonyanya kune mumwe munhu anogona kuita bhizinesi rekuromba kuita mumwe munhu anogona kuita bhizinesi nemashave enjuzi zvichina kuromba mashave enjuzi aya anoda vanhu kufarirwa nevanhu nokuti vatorwa kwatiri isusu manjuzu vatorwa kwatiri havasi vane ukama neisu zvakafanana nevarungu vaivai vatorwa asi vatorwa vakanga vane munhu vaidyana naye vaidyidzana naye worudzi rako iwewe womera shumba anoita mutorwa achizoedza kugara pauri saka vai vanoda kufara vamwe vanhu vanozvifarira pakuti vanokwanisa kurwisa mweya yezvikomba yatiri kutaurai nekuti haaneni rudzi rako haugoni kumuombera nemutupo nekuti mutora anokwanisa kurwisa midzimu yako iwewe saka vamwe vanhu vanowanza kutizira kumashave enjuzi asi tikazotarisa futi pemashave enjuzi acho zvinokuomera bhozave nenjuzi azera akakuona ukaberekerwa ukashumba tikazodzikadzika futi muchivanhu tinokubata futi ndomafambira zvinoita asi kazhinji vanhu vakawanda vari kuwanda nenjuzi iyoyo vachitoyambuka asina mamwe matara anoita kana mukatatsa mamwe matara anonzanzi tinoisa upfu raisi atibate mushonga vatorwa nenguva vachishanda havabate mushonga anonzi chin'anga asi habate mushonga vatorwa vari kushanda ndo vatinoti mashave enjuzo vatorwa vaive vanenge achivashandisa achitedzera zvavanoda nekuti havabate mushonga kune dzimwe dzechirume dzinozonzanza dzine mamwe makwenzi emumvura emubako echii zvinowanza kuwanika but kazhinji havatobate maraisi bute upfu kuna vamwe vanhu vari kushanda zvakadaro asi kana takutarisa nenzira yemudzimu tinoti akashota mukushanda kwaari kuita nekuti tinotanga kukuza sikarudzi wedu mera shumba tisati takuza mutoro kana takudzikadzika tinovabatira ipapo kuti hatingangotanga kungokuza mutoro satakuza ndosaka kune mutupo uyo anonzi mera piri mera soko mera nzou ndomandaberekerwa inini saka nekuda kwokuti ndaona kuti mudare mumusha mashumba mandaberekerwa mazara najabulani ndomandatandi kunjuzi tokubata nekuti une dzimwe nzira dzauri kurasa chirwisa zviri kukunetsa mumusha mizime yako wochirwisa sekurushumba wane zvinhu zvavanazvo vanodzimara vakusiya vanokusiya nekuti vaona kuti pavana vese uyu ndamutadza vanodzimara vakusiya iwewe unoita asi sekurushumba vari pasi sekurushumba vanoziva kuti
mukuru wangu ndoyo asi avakuudzi nekuti kuna vamwana vanofa vachinzi midzimbo vakanga vakachena mumaoko mavo vasina kumbobvira varomba asina kumbobvira uraya munhu asina kumbobvira abaya munhu kana kushekeresa munhu but munhu iyoyo akanga ane upfumi hwemari mumaoko make akaona kuti urombo hwazara mumusha anotsvaga pekunogara wochimudetsera manjuzo ako ayayi zvichibatsirana sekuti chimbo chakwanisa kuuraya handiti mona ndosaka muchizoona matare yavo achizonzi hakuna kwazvinozoenda hakuna kwazvinozoenda nekuti doro rauri kubika iwewe nderechirungu ndomanjuzo aya ngatimboti tinoda kutaura tichi dimbu tozoenda pane zvimwe zvikamu pasvondo rinouya. Tinonzwa zvakare kuti mapasta echidiki ari kumazuva anaya ari kuuyawo zvakare kunana sekuru Shumba kuti vatange machechi avo. Ichokwadi here kana kuti kunyeba ende kana vauya muri kuvabatsira here ende muri kuvabatsira kuti zviite sei? Zvazvinoita manje ndezvekudai so kune mapasta echokwadi kune mapasta enhema zviri tu kune n'anga dzechokwadi kune n'anga dzenhema. Zvazvinoita manje ndezvekuti munhu akati ave kunamata mazira atinoita nzi kune ngiro zinouya here yogara pari manzwira atinoita inomupa kuti aite masimba ekuti anamatira vanhu vachipora. Asi zvinezvo zvazvisi nyore kuti ngirozi inzi yauya nhasi yakupa masimba ekuti uone ubva waporesa. Hanzi zvinotora nguva nemakore ekuti uzonzi wasimba kuti uzonzi pasa ava uye akasimba. Zvino manje pane inoti shortcut kana murodhi muno muzviripo tikada kuya mupakositosa tinodimbudzira napo kuti titese tikurumidze kusvika. Saka zvavanoita vanhu vaive manje vanodimbudzira havachatedze nzira yatinonzwa ichitaurwa kuti ndokunge asimba auda kudimbudzira kuti akurumidze kusvika. Saka zvinoita manje kana vachinge vauya kumatare kwasekuru Shumba havawanze vanhu ivavo vanototaura sekuru inini ndiri pasa handina kana munhu wana ata kundiziva kana kuti ndine vanhu vobva vativa kundiziva asi ndinoda kuti ndisumuke. Zvatoita manje isu tinomubvunza kuti iwewe kana wasumuka uda kuti wozoita sei? Hazi kuti ndofana kusumuka ndozongoita zvekuita vamwe vakasumukira ava ndozodai ndodai kunokuti nemiripo dzatinoda kuti kuiti sezvo hazi kuri pamuripo haisi dambudziko tokupai tinogadzira ratinoti zango rinoshandiswa mine ebere neratinoti gura. Pane chinonzi kondoziso, pane imwe shiri inoziso 1 tinobata zvinezvo zvakadaro togadzira mushonga. Kana tagadzira mushonga iwowo tinozopedzisira nekutora ivhu remuground rebhora kana pamashops kunyanya muground rebhora kana pamashops vanonzi vanonakizisere tinotora zvinhu izvozvo totagadzira chidungu tobva tamutemera iye handiti ivo vanoti manontimu oiri avanogadzira tine yedu manje ekudare kuno tine yedu yekudare kuno vatinogadzirawo futi avanonozanganisa neavo muona mafambira zvinoita vakanozanganisa neavo tine mamwe atinoshandisa futi akadaro vanonozanganisa neavo. Une dhimoni hauna unofana kungochidona uri muroyi hausi unofana kungochidona. Asi chitsotsi chiripo pazvinhu izvi ndechekuti mushonga wandakupa iwewe ndonezenge uchitaura pane munhu wadonesa ndine mbuya yake ndinge ndinani endonototaura zvechokwadi ambuya yacho atori muroyi zvechokwadi vanhu vachiungana asi sambukoka rinotinesei kuti tizoribata ipapo kunze kwokutoti tatokupa madumwa 2
rinozobatsira vanhu nerinongohokera chete vanhu. Okay. 2 rinohokera vanhu ndo ratinotanga kuti udiro upariwe nevanhu vazare kuzara kwavanoita kumashops kana kuground level. Kungonzwa zita rako kunzwa svika nevana vadiki chaivo vanotanga kutodzidzira zita reupasta hwako vanodedzera. Asi kuti inini ndaenda nedambudziko ranga handiponi. Asi ini ndikanzi ndikuda mari ndibudisa. Pakaiswa ndiro dzavanesa ndiro ainongoda yakawandisa mari inobuda mudengu adikidiki anenge ane mari asi akazotora arimwe iroro rinofema kana achigara naro rinofema iroro ndorokuti cheche chikataura kuti ndini mbuya kwandouraya chichirayiro paranzienda novarwisa kana kuvauraya rinoenda novauraya takazoenda kwapasta ndingi mbuya akatozofa handiti maona mafambiro azvineti takazoenda kwaningi munhu iye akazofumurwa cheche chinofema manje chiri kukubatsira kuzopedza basa revanhu asi vashoma vanacho chinozobatsira. Izvozvo zvatinyeperane kose vasingachide ichocho manje ka chinouraya. Kuuraya iye pasta wacho here kana kuti hama kana kuti vatendi vechikereke? Chinhu ichi chinotangira kuvatendi chisati chaenda kuukama. Ndosaka muchinzwa kuti hanzi pafa munhu zvinoitika mwanenge vane rudo asi vamwe vacho harisi rudo rekuti ndabva ndamuviga ndini pasta wake ndida akafira kupi akafira kuchechi handiti zvafira kuchechika vanhu vamuunganira kuchechi kwaya ningi nama dzako neningi ndokuungana kucheta sangano kozi ndo mukoka wangu munhu wandatorei. Nekuti panopiwa munhu panoita mukoka ende shoko rekuti pafa munhu rinovhundusa. Saka mukanzwa kuti pasta ningi munovhunduka hamungatedze kuvhunduka mune iye anenge atoshekereza. Zvichizoenda mukama kazhinji munoona mamapasta anonzi ane mwana angari mwana ane mwana chimumumu ane mwana asingatogona kutaura ane mwana anotanga anopenga. Wani iye ndiye muridzi webusiness reupasta ari kupenga ari kusiririza marutei ndiye muridzi ndiye anenge achishanda. Vazhinji vacho vanozobatwa vave mumachecha kunyanyanya kuti vadzimai vanonzi vabva pamiri. Iroro rinodaro rinofema asi rinenge richipa simba rekukuponesa pane zvauri kuda. Unototaura kuti apa ndikangobva kuchechi ndairwa ndabva ndapora ninguva wangu airoya zvaitozikanwa nemunhu wese kuti airoya anobva apora. Asi iroro rinoenda pagore unofanira kunopinza 3 vanhu kana kuti 2 nekuti chechi yako ika masevhisi aya akawanda pagore. Saka tikati munhu wanika hapana zvetikuita nekuti kuda mari. Saka tikarova vanhu 3 ka rinofema rinofanira kunge rine zimba rekuti ribatsire vanhu vakawanda pagore. Saka rinozomuzvimbira mari. Kana ramuzvimbira manje ngatisanyeperanei kuti n'anga isina kukupa chinhu chichifema inokwanisa kutora chinhu chemwe munhu. Idzo inyambo idzi hazviiti ndo nyambo chaidzo dzedu dzechivanhu zino dzatinotora tiri pabridge nekuti ichocho chida kutondiurayawo unondiuraya ndiwani. Ini ndaenda nauyu ndiyakanditoura asi chinokwanisa kuita pane imwe n'anga kuita masimba ekuti chinhu icho chisanyanye kudaro kana kuri kuti wachitadzira chisanyanye kuita zvekuda kukwadza nekuti chinowanza kumhanyira kune munhu unoda ari pamwoyo uya kana chikaona tokanganisa uye waunoti uya handidi umushayo chinotoziva kuti uya hudi umushayo ndo chinenge chida kuurayei. Saka imwe n'anga inokwanisa kubatsira munhu iyeye kuti chisanyanye kumuvavarira zvine kutochikumbira nenzira yechivanhu kwete kungopa mushonga nekuti chinouya futi kun'anga iyoyo futi bcause mweya wemunhu ukuya chikagoniwa ikoko ndopaye pandataura kuti chikazuka kunoku tinotuma futi zvimwe kuti enda ikoko
because anenge atojairira sekurushumba munheye. Okay. Saka akadaro munhu azofe hazoda, asi zvinozokonzera kuti upasita iwe utange kudzikira nekuti wauri kushanda naye akatsamwa ende ane mumwe mushonga washandisirwa naye akatadza kunouraya munhu iyoyo. Saka kutsamwa kwake inonzi vakambonetsa, asi ezvinozvi zvapano nepapi pano neapo. Asi ukadzokaona sekurushumba unadzo mombe dzacho tinongodzokera patikawirirana tanga futi chotanga futi uri panapa charova uko charova uko chakutaura kuti ndokutanga nekukupedzisira kukubatsira ukaita futi izvozvo handisipo hamunhiye anogara hatinaye ari pasika po kuti hatiti panorarama. toziva kuti nyaya dzesekuru hadziperi. Patinozodzoka next time tinenge tava kuti mavakuratidza kuti ichi chinoshanda zvakati, ichi chinoshanda zvakati. Iye zvinezvi zvakona mabasa, mbavha dziri kuwanda, vanhu vari kubirwa mungavabatsire sei? Vanhu vari kubirwa ava nhau iyo yakanyanya zvisho, aipapo munoreva chokwadi, nhau iyo yakanyanya ende hakusingobirwa chete, vamwe vari kutosiya vaurayiwa, vari kutosiya vaurayiwa, tusanga nematambudziko amwe vanhu vachisiya vabaiwa, vasungirirwa, vaita sei. Nhau iri papa ndiye inoti vanhu vari kuuya kuzobatsirwa nenhau dzekuba. Tine mushonga watinawo. Mushonga uyu tisati tanga kuushandisa, takatanga taiushandisa isusu kuti tizive kuti magadziro andauita uyu uchanoita here zviri kuda munhu. Tikaugadzira ukabata tikaziva kuti wabata wabata munhu. Vakauya vachitora mushonga yekuti tabirwa, tinotaridzira kuti hazvifanira kupinda mumazuva matatu zvinhu zvisina kudzoka, nekuti tine miti yatinoshandisa kuti enda unobata munhu iyeye kwakati uite zvakati. Iro rinoenda ronoita izvozvo zvarinenge richiita, asi pane nzira yatinoshandisa ipapo inoita kuti ukurumidze kuziva kana kuona. Tikadedza munhu iyeye akakubira nemushonga, togona kudedzera pani, togona kudedzera pamba pako, kana tinogona kutomupa simba futi rekuti afunge pfungwa futi dzekuti omubira uchimubatira ipapo, dzekukubira iwe uchimubatira futi ipapo. Pane mushonga unoshanda mazuva ano. Mushonga uyu unovhurwa zvakafanana nezvimagaba zvemapefumu izvo zvinospreya zvinhu. Mushonga uyu ndewekuti unozosangana nemvura ichichuna kuti munorara. Vamwe vanozora, vamwe vanospreya. Kwoita vamwe vanofamba vachitengesa cobra, munoziva cobra dzekukorobha mumba dzino. Mushonga iwowo futi uri kushanda imomo. Hapana panotadza kuti tenga cobra ukazora. Panoraiwa muti anopinda. Ukatora zvinhu zvake zvakanyanya nezvekuspreya izvo, but kuspreya kuya kuya hazvingospreya kuti mushonga ngoti munhu arare. Vari kusanganisa futi nemishonga yechivanhu, asi pane rinonzi zango rekuti kana achiba anenge anaro. Ndo vaive vamunoona kuti anosiya adya sadza ramasiya manheru, anosiya avhura mafiriji otora ombodya omboita semakarara, iwe unoziva wakarara pasi. Zango reye harinesi kuti tirifumure kuti iwe uzobata munhu iyeye, asi nyaya inenge ichiitika ndeyekuti kubatsirwa kuri kuita vanhu hatishore vamwe vanobatsira, asi mishonga inoshanda pakuti mbavha idzoka. Hausi mumwe chete, unofanira kuita miri wokumudedza kuti adzoke, wokufumura chinhu chaanacho. Hatinei kuti anacho kana kuti haana, asi unofanira kunge uri miri, nekuti hauzoti mukuba kwaari kuita ari kutemba nechii. Nokuti mumwe munhu ari kuba uzoti chirumupa chimindi chii. Vazhinji vacho chinovapa chimindi chinhu icho chaanenge apiwa chinogona kuvhara kuti musazomboziva kuti ndiani akakubirai. Saka tikamudedza tinogona kutadza kuti timuise padhuze, asi tikamudedza tikafumura chaanacho zvinoita ziva rimwe chete. Saka muchiona matambudziko ari kuwanda kuti ndakabirwa ndana mazuva akati, zvinhu zvangu hazvina kufamba, zvinodaro zvishuwa.
nekuti pari kushanda mushonga wane wokumudeza wokuzofumura chakabata kuzokushanda nekuti ivo kuwanda kwavatoita muguba imomo vari kutopinda mwanga vachitsvaga mushonga wokuti akubiri akuguma so hauna chaunonzi anotora chinhu chako iyoyo. Saka tikashandisa mushonga iyoyo zvinoenda kuita vamwe vanenge vabirwa kana kuti abirwa imba yese wabirwa sevemara ipapo tinoshandisa mini ipapo tinoshandisa mini ipapo nekuti pane mumwe munhu anogona kuti sekunoda kuti zvinhu zvangu zvidzoke nhasi panapa handisi kutomboda izvozvo nekuda kuti inini zvinhu zvezvidzoke nhasi panapa mene ikarova tinovhunza kuti adonhera kupi kana kuti afira kupi tochiti jabulani tiperekedzi kwadonhera munhu kana kwafira munhu chinotitaurira chega kuti endai kwakati kwafira munhu kana kuti kwadonhera munhu totosvika pamba penyu totaura kuti uyu ndopaadonhera changu chitangavobvunza kuti ndombavha yenyu aita zvakati handiti mao zvinodaro futi kazhinji kana tichishandisa izvozvo nenhau yekuti kuoma kwakaita zvinhu asi kuoma kwakaita zvinhu akuite kuti undibire iwe unofanira kutsvaga nekuti nebva kushawa kwandikutoita ndikutozvishavirawo inini handisi kushavira iwewe ndaita 10 years handiti handiri kushava 10 years yandaita ndichishava kudaro undibira saka inini ndoziita sei pakawanda nezvinhu zvarova nechikonzero chekuti mushonga imumwe chete touziva mashandiro aunoita iwani mushonga unoshanda ipapo asi mushonga uyu manje wakudawo kachekunotsvaga munhu wacho nekuti chizivewo kuti haana zvaakabata here zviri kumupa chivindi chokupinda pamba pangu handiti maona mafambira zvinoita iyoyo manje inenge yakushanda iri mheni yekuti unonzi gara panze apo uri panapa ukaona kuti mbavha yako inobatwa ubva wadzokera mudare masekuru ubva watora mari yako utaura kuti sekuru ndakuenda nemari yangu inini zvinhu zvangu hazvina kundiita se hazvina kundifambira zvatawirirana kazhinji ndoyandozoanza kushandisa hangu handidi kunyepa izvozvozvo ndozviita nekuti pane dzimwe nyaya dzinosiririsa maererano nekubirwa vakadzi vanogona kusiya varepwa vana panoitika zvinhu zvakawanda zvinosiririsa zvekuti kana ukazvinzwa uri mudare unonzwa tsitsi ukazvitarisa kuti pati zvinizvi sezvazodara asi munhu ari kuzviita mungangofunga kuti ane zvivindi zvokuti ane pfuti here aiwa ane zvimwe zvinhu zvaanazvo zviri kumupa chivindi chekuti egei ndidai ndikadai zvinondidai ende zvishuwawo akabva kunokubira mumwe anese atitoetsvina mupa mako usamuoni kana mupoto yavadyira handimana rinobvira so tikatorivhara rinoita moto chaiwo tikapeta uyu tinoshandisa mushonga wemheni ipapa mheni inenge yapo tikaisa mugono endai munoita zvamunoita rusumbuka pano paruvhara enda tikanzwa rabvira futi kechituru takubvunza Jabulani adonhera kupi tikanzwa kuti adonhera kwakati kana pane vemutemo vanoti todaita mutemo tinokwanisa kuzofamba naye kusvika ikoko kana vati vanodaenda nazekuru tinoenda ikoko tonosvika ikoko matara asekuru aperi apa tangada kuti tingoziva kuti sekuru zvinhu zvakamira sei munyika tichazoya next time takuti vanhu vanenge vaine matambudziko aya vanobatsirika sei muchiita sei muchatsanangurira vangade kubata sekuru shumba vanowa sekuru shumba vanowanikwa kupi address pamwe nemobile number sekuru shumba vanowanika kumfakosi panamba 1 Chuta close phone number dzavo dzinoti 0773581997 kana kuti 0774019947 vanonge vadabata sekuru shumba vanovabata ipapo vanouya kumupfakosi vakaburikira vanonzi vatsamuri vakasvika paruzivo pachikoro vakavhunza even paanenge aburikira ipapo daenda kwasekuru shumba anosvika
nekuti sekuru shumba mufakosi munhu anomukurumbira zvekuti kana mwana mudiki anokwanisa kukusvitsa mana sekuru